ndakutaura izvozvi anga ane vana 2 achiuya uku parutsapi kwanga achigara uku murume ari kubasa akatoenda iku akatouya uku auya uku kwakuchitoita chigororo naye aina vana 2 ndakazozvinzwa ine mukoma wacho nasisiria kwanatsira akati mai ndo nyaya iri kutambika apa iyi akanga atoda ini ndakazokwira bhazi futi kubva kumacheke kuuya marusapi kwakuchiti iyi nyaya iri kutaurika iyi vhura foni yako ndikati handi kutombozvinzwa kusvika pano pakunje ndo pano pandoya tikuchemera pano uko zvekoko zvakatotereamakurambanisa vana vachidanana aiwa ndakasiya uyu anaye uyu achidzokera ane umwe murume uyu akuwirirana futi naye pekutanga pacho zvinoratidza kuti vakarambanisa vanhu vaidanana uyu asati atorwa vakarambanisa sei aiwa vakangatomurambanamzee wekutanga uyu vakamborambana vanotanga ari joni here akauya varambana handi manzwa varambana varambana handi manzwa kwauchigara naye pambava. For these and more stories, tune in to Zim News Bet TV with Robert Tafumani.